ndiri panzvimbo ino ndakomborerwa zvakanyanya neMakonde division. Inini ndiri ndopindira kwaMurewa, ndiri weMurewa division. Ndakakundikana gore rino kuti ndiende kumusangano nekuda kwedambudziko randakasangana naro ranga rakaoma zvikuru remwana wangu akatsvira mumba. Asi ndoda kungotenda Mwari kuti ana meja Machingauta ndo akandiita kuti ndiuye kuno. Zvikada pane chekuita naMwari kuti nekuti mashoko andazonzwa pano nhasi mashoko andidzora zvakanyanya. Ndofunga ndanga ndakabatikana zvakanyanya nguva huru ndandichingogara ndichichema, asi sekuda kwekuti munin'ina wangu tinongori vairi mumba medu anga achitambudzika zvikuru nekuda kwekuti iye anenge ari kubasa, akati hazviite imbouyaiwo kuno. Zvino ndashingirira kuti ndiuye ndisangana nemusangano iwoyo. Nanga ndisina kuwana congress gore rino. Mwari vangondiitira zvakanaka nemashoko andanzwa ndadzorwa zvakanyanya zvekuti kubva nhasi handifunga kuti ndichachema machemero ananga ndichiita. Mwari vandiitira zvakanaka pazuva ranhasi. Ndofunga pandauya pachipfugamo ndachema kekupedzisira. Amen. Ndicharamba. Ndicharamba. Ini ndicharamba. Baba ndicharamba. Ona ndicharamba. Ini ndicharamba. Baba ndicharamba. Oh ndicharamba. Oh Jamwari. Chitanda ukudiwa kuseri kwetendi munyaradzi uya kupay system. Haleluya, haleluya. Neni wandoda kutenda Mwari. Mwari ndimwari vakandinakira mukati meupenyu hwangu. Zvikuru ndoda kutenda Mwari kuburikidza nemusangano uno. Ndawana kupona, ndawana kukomborerwa nemusangano uno gore rino. Regai nditende Mwari kuburikidza naamwene vangu vakaita kuti ndipindewo mukati mekereke yehondo yeriponiso. Ndakakura mumhuri yanga isingaite zvekunamata. Amwene vangu vakatsvaga zano rekuti nditendeuke ndinamate ndiri mukati mesangano rino. Haleluya. Vaiti muroora handei kuchechi, nindaita handiende kuchechi amai ndinonyara. Regai nditi amwene vangu vakafunga zano rekuti muroora wangu anganamate sei ari kuramba mazuva ese auya pano hasi kuda kuenda kuchechi. Vaiti vadzoka kuchechi vaisvikotanga kupopota kuti kugara kwandikaita pakati pemusha uno handina kumboona zvandakuona iye zvino. Ndikadzoka pano ndiri kuona poto dzemuriwo dzakangodzapurwa mazai akangotorwa. Chiko chakuitika. Zvandakusangana nazvo nhasi, zvandakusangana nazvo pano, ivo havasi kusangana nazvo vakumba vakura vakastroka. Mwari warugare ngaaramba achindiitira zvakanaka mukati meupenyu hwangu. Kune vamwe vanhu vakandisvitsa pandiri pano nhasi vanova vamwende vangu ivavo. Ndakarwadziwa nemashoko iwaye kunzi ndiri kuba ini ndisina kana. Haleluya. Namusi ndakamukira kuri kuseni. Kuchina kunaendwa masikati asini ndakamukira kuri kuseni kugezesa mwana wangu kufamba kuenda kuchechi kuti ndibve pano pamba zviri kutaurwa zvitonoti vanoyavo zvitaurirani. Haleluya. Ndakazoenda kuchechi ndikasvikogarawo semuenzi ndikatambirwa kuruwadzano. Ndikadzoka kumba ndakavamirira amwene vangu kuti ivo vatange vanosvika kumba ini ndizoteera mumashure ndizoti mashoko aya anobva kupi. Zvakadaro ndakaramba kusvika musi wesvondo ndikaita saizvozvo
vamwe vanhu vazive Mwari. Haleluya. Mwari ndinomutenda hama dzangu kuti dai Mwari varamba vakandibata, dai Mwari varamba vakandiitira zvakanaka. Vakazosvika mumwe musi pakupupura muchechi vakati muroora wangu uyu ndakamutendeutsa nenjere dzaMwari. Haleluya. Haana kumbobvira hamba kana nerimwe zuva zvaro, asi ndakaona kuti zvakaoma kuti ndimutendeutse semwana akakura muimba yanga isingazivi zvokunamata. Zvechokwadi zvanga zvakaoma nekuti jiti ranga rakararama mandiri. Mwari unogara andiitire zvakanaka. Ameni. Ndinoda kutendawo Mwari nenguva ine manheru ano nechipo cheupenyu, chipo cheutano. Vanhu vaMwari, inini ndiyo first time yangu kusvika mukati menzvimbo ino. Chokwadi takaenda kuchechi musi Sunday, ndinogara kwaMadzorera. Ndakanzwa mufundisi achitaura nyaya yekukovhida, asi inini ndaingoti inini ndichakuendawo here. Asi Mwari vanongoita kuda kwavo, ende vanoita chishamiso. Wamusi wechitatu ndakanzwa mufundisi wako nditi Army Makonde muri kuenda kukongiresi. Ndikati chokwadi mufundisi, ndingaendawo kukongiresi zvandiri izvozvi ndaizvidzikisira pamusoro pekurarama kwangu vanhu vaMwari. Asi mufundisi vakati kwete Army Makonde, handei munoona zvinoitwa ikoko. Chokwadi ndadzidzawo nezvandasangana nazvo kuno. Ndinoda kutenda Mwari uye ndinoda kutenda mufundisi wangu Mai Mununuri. Ndovakonzera kuti ndisvike mukati menzvimbo ino. Ndaive ndiri munhu ainyara kana kuti ndisimuke pane vamwe ndasingakwanisi, asi zvinoda kutokwanisawo kusimuka ndichimira pamberi paMwari. Aiwa, ndinoda kuti Mwari andiitire zvakanaka. Ndinopupura ndichidaro. Haleluya. Haleluya. Sinyararai zvakwana, vamanya nokunyara. Regai nditende Mwari panguva ine madekana ano. Ndangotenda Mwari nokuti ndiMwari vakanaka mukati muupenyu hwangu. Ndangotenda Mwari nokuti vanondiitira nyasha dzakawanda dzimwe dzandisingakwanise kutaura mukati meupenyu hwangu. Regai nditi mukati menzvimbo yandinogara, hanzvadzi yangu yakasimuka yakaenda kuZambia ikandisiyira vana. Last week ndiri kugadzirirawo kuti inini ngomurigirara ndira kuenda. Ndikafonera mufundisi, naye mufundisi ndoda kuendawo kumusangano wekongresi. Mufundisi vakati mama kumusangano muri kuita sei muri kuenda? Regai nditi ndagadzirira zvese ndapedza. Musi wechipiri kumapast 11 mwana wanzvadzi yangu yakabva andifonera zvakanzi tete kumusha kwaakaroora iye tsano vake vawira mumvura. Apa ndanga ndatopfeka bhegi rangu
zvese ndatogadzirira kuti mangwana achitatu ndiri kupedzisa preparation yangu yekuti ndiuye kuno kumusangano. Ndakabva ndafunga ndiri mukati memba kumapasti 1 dzeusiku, ndobva tabuda, ndobva taenda kuprazi ikoko, ndobva tanorara tiriko ikoko, ndichingofunga kuti chokwadi here komuriki ndakatadza kuenda, saka ikongresi ndatadza zvakare kuenda. Asi regai ndikuudzei kuti Mwari vanoita kubata kwavo kunoshamisa mukati meupenyu hwemunhu. Mhuri iyoyi ine mwana akawira mumvura, vanonamata 7th day. Iwo pakawira mwana wemumvura, asi mwana mudiki, murume mukuru akatosiya mwana ane form 1 nemumwe ari pamakumbo, asi havana kugamuchira kuti mwana awira mumvura. Iwo vakati atorwa netsungunu. Saka takaswera musi wechitatu tiri pamarire ipapo, takangogara pasina kana chaiitwa. Vaiuya vaingonzi uyai musabate maoko, hatisi kuziva zviri kuitika, ndofunga achadzoka. Kwakumanheru nezuro ndichingofunga chiri nyaya musangano, saka musangano wandipotsa zveshuwa. Ko mwana wanzvadzi yangu kuti ndimusiye ari pano, ndichamusiya nani? Ndokubva mukadzi wakazonditora akati, tete ndakanzwa kuti makabhadhara mari yekumusangano. Ndakati mari yekumusangano ndakabhadhara, zvandiri kutoshaya kuti ndodii. Zvakanzi tete isusu panapa tiri ma7th day. Baba vedu isusu musi weSaturday havabate basa. Saka zvareva kuti tafonera masidhavers kuHarare kuti vauye kuzobudisa chitunha. Saka masidhavers kubva kuHarare vakanova kusvika nezuro. Vakasvika kumapasti 3 muMangura. Vachienda ikoko kurefu kubva muMangura kuenda kwaakanga awira ikoko. Vakazosvika ikoko kudzava kumapasti 4. Hanzvadzi yemukadzi yakabva yandiudza akati, tete, zvareva kuti itori police case, kuti tichiti murege kuenda kumusangano hazviite. Imi meenda zvenyu kumusangano. Kana meenda kumusangano, musi weSaturday isusu hativige pano. Zvareva kuti kana kuri kunzi itsungunu, kana kuri kuti akafa, isusu tichaiviga musi weSunday. Ndakabva ndakuzvitora ndakati, sezvavareva regai tiite saizvozvo. Kumapasti 4 ndobva ndaoneka pamba ipapo. Ndakati ndakuenda kumba asi ndichadzoka mangwana. Ndichingoti fambei kuti ndibve pangapa zvaitikira. Ndakabva ndasangana nemasidhavers aiva chienda kurwizi ikoko. Ini ndobva ndafunga kuti ndidzokere here. Ndibva ndaona kuti hazvisi kuita, ndaoneka kudhara. Regai ndiende kumba. Ndakasvika kumba ndakatanga kubata bhegi rangu, ndakarongedza chipatapata. Usiku ihwohwo ndakafonera Sergeant Major wangu. Ndakamuudza ndakati, Sergeant Major, tsvagai mumwe munhu mise panzvimbo yangu. Inini zvokumusangano ndatokundikana nazvo. Sergeant Major vakati, alright, hazvina kuipa mai madanga ita zvemariro. Asi ndinongotenda Mwari. Nezuva wacho iyoyo kwakumapasti 6 mota pano kuti vangadai vakatosimuka vakandisiya, asi vakandimirira. Ndikatanga kubudisa zvinhu zvangu ndichienda kuchechi, kusvikira mufundisi wangu akanditeera kumba nemudhudhudhu kuuya kuzonditora kuti handingasara kumusangano. Haleluya! Ndinoda kutenda Mwari. Vafundisi vane rudo. Zvandiri kutaura izvozvi dzimweni dzenguva ndakati handisi kuda kuti ndivatsanangurire vafundisi zvanga zvaitika. Izvozvi pamwe pandiri kutaura pano ndokutozvidzwa kwavari kutozviita. Havana kutozviziva kuti ndo zvanga ndasanganidzana nazvo. But masidhavers aenda vakasvika vakanonyura munhu wene zuro. Kwakumapasti 10 isusu tichisvika nemakombi edapa. Ndobva ndafonerwa zvakanzi tsungunu haisisiri tsungunu, munhu uye afa asi atorwa isiwa kumba. Ndibva ndati manje ndatova kumusangano kuchinhoi. Zvakanzi asi haisisi police case. Baba vemunhu vataura kuti inini mangwana ndiri kumuka ndichiviga mwana wangu. Saka ini ndinongotenda Mwari. Ndakati manje ini ndatova kuno kuchinhoi. Makusena ano
ndobva vamuka makuseni vachindifonera zvakanzi bhodha ina kuenda kuhospital. Saka isusu takutoiga mwana nekuti takada kuti timeise kuhospital zvarova kuti mangwana Saturday hatikwanise kumuiga nokuti sitiri ma70 day. But ndangotenda Mwari kuti mukati mezuva ranhasi vazendifonera kumapasti 2 vachiti vaviga mwana iyeyo. Saka ndangotenda Mwari kuti Mwari vakanga vaine chinangwa nokuti ndizonzwa kunyama mashoko ataurwa pakati penzvimbo ino. Dai Mwari werugare andiitira zvakanaka nokusingaperi. Amen. Hallelujah. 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 Ndinotuya hangu kumacongress. Aiya nhasi yandibata. Ameno kuti manzwawo sei. Zvanga zvichiparidziwa panzvimbo ino. Takagara munotonhorera. Taingouya tichitsva makore ose tirapa. Ndisike kutendai. Makaronga. Taitaura nezuva tirapa. Asi taishingirira kusvika zvapera. Ndanga nditonhorerwa ndichinzwa mashoko anotapira. Chimbo changa chichimbwa namufundisi wedu wekuti makanaka Jesu munoita munana. Ini ndaitirwa munana. Haleluya. Ndakambopupura nezuro muchiti mwana wangu akati ndakupisa macertificate nekuti basa raramba. Asi zuva ranhasi Mwari wandiitirawo munana. Haleluya. Kunamata kwakanaka. Ndangokarwa nokandiwawo. Vana havasi kushanda but ndanzi oye amai. Ndoda kutenda Mwari. Ndoda kuti Mwari makanaka. Salvation Army yakanaka. Ngatiregei kudzvanyidzira. Ngatimirirei nguva ichakwana. Zvako zvichauyawo. Kana ukaona zvichikurwadza sheya kuno umwe. Anokuudzawo zano. Mwari vakanaka. Anzi vanapita akanga vakunyura akasimudziwa nei akabatwa ruoko naJesu. Pane chimbo chinoti andinenge ndaenda kumawe Mwari wangu ndi pandinenge ndaenda kuma Mwari wangu bateiwo ruoko ndibateiwo ruoko Mwari wangu. Mirai ndipe chimbo chekuti amai ava ndichigonogara pasi. Mira shamwari, mirai ugopedza. Pandinenge ndakuda kutsauka kubva musalvation Mwari ndibatei. Ndakuda kuenda kun'anga kana kupi Mwari ndibatei ruoko. Nokuti zvandinoitirwa naMwari zvinoshamisa. Iyo zvinoti ngandipumbureni mangwana ndendisipo pano. Ndakasarudziwawo kuenda vanzi kunodzidzira kudhiraivha tirakita saidhi yangu. Mazvita, thank you very much. God bless you. Maita mose vapupura, maita vana mai vatungamirira zvapupu, mamai vatungamirira zvapupu nemubenzman. Waita zvakanaka. God bless you mwanangu. Regai ndikumbire zvino musengezi section offering yobva yaitwa.
Chinoi section youth timbrels, then Bible reading. Are wearing a Bible reading, Baba Kweshe, what Baba Ustura Bible reading. Masita.